A very good evening, Zimbabwe. And this evening, I just brought this important issue, a very important matter. Vanhu veZANU-PF kudzungaira kwacho kana kuti kuri kudzungaidzwa kwacho varume ka ngatiudzewo hama dzedu ngatidzorewo hama dzedu. Unoziva kuti I came across this video and I'm in pain kuti vanhu vanoitwa zvikukuvatavata kuitwa zvidzoi saizvizvi zvapavanenge vari baba vakuru, baba vemumwe munhu ipapa patezvara veumwe munhu. Let us get into this video for context. Chipo changu chanapewa MP honorable wachakajena ichi ndawakufara zvikuru kwazvo. Ndawakufarira zvisingaiti. Madzimai vonondipakurira musipo ndowachisawo nemhuri. So looking at this man akatorowa tai wena akatosunga tai achitaura tsvina achitaura toshi. Guys, we don't hate these people, but it's so funny. Izvi zvinezvi zvakutomboda intervention yemunhu wese. Every progressive Zimbabwean should intervene kuti zvinhu zvacho zvinge zvichigadzirisika, because tikasadaroka vanhu vedu vanoparara nekusaziva zvechokwadi. Zvinonyadzisa. Wakufarira zvisingaiti. Madzimai vonondipakurira musipo ndowachisawo nemhuri. Okay, yes, auya. So kana wakamutarisa face yake, iwewe wega wakangotarisa face yemundarawe, unotofungidzira kuti pana baba wakatosvika ipapo. Ukatarisa masungira wakaitawo tai, dzakatorowawo tai wena, kutozivawo kuti tai inosungwa. Wakanyatsotarisa face yadzo, kutogerawo musoro. Apedza kugera musoro ipapa tsvina dzacho dzavinge akutaura manje ndo dzinoshamisa. Let me play this for the last time, then we get to the conclusion. Chipo changu chanapewa MP honorable wachakajena ichi ndawakufara zvikuru kwazvo. Ndawakufarira zvisingaiti. Madzimai vonondipakurira musipo ndowachisawo nemhuri. Honestly speaking, zvinonyadzisa. But this is what is happening in Zimbabwe. So what we think is not important, it's important to ZANU-PF people. They vote for a bar of soap. They vote for a plastic plate. Plastic plate iri kuita 40 cents kana 30 cents kumachaino. Vanovhotera that plastic plate. A bar resipo, $1 or $20, $50. Vari kuvhotera that less than $2, a person is going to vote for that. So you see kuti when we are going to mobilize, when we are going to embark on mobilization outreaches, we need to be more serious. We need to be more robust. We need to be more idealistic of what is happening. Tinogona kuvati they are brainwashed, tinogona kuvatuka, tinogona kutaura zvinhu zvakasiyana siyana, asi chokwadi ndechekuti ndozvavatori, and we need to find ways to deal with them. We need to find ways to bring an alternative solution. Ngatiendewo something. This is the reason I always talk about kuenda nemauniforms, matextbooks, tunhu tunobatika batika tunoita kuti vaone kuti we are a different community, we are a different society, especially for our women and our youth. We need to find something chekuenda takabata so that in 2023 tinobva tacover the gap. However, change is coming because not everybody is brainwashed. Not everybody believes in these things zvinouya nemadharaya zvemabha esipo nendiro dzeplastic. But I don't know what you think. Let us talk in the comment section. Muri kufunga about this level of brainwash.